Pamsureda Dawaninya pengembangan Daniel Muringai anu dalam village Mapupe Achimang era ino Chatoba anu garage village Mapupe Rati Mamroi Daniel Muringai argumangara ino Chatoba ni nawe kusanzwanana kusanzwanana mwana marriage dispute yona waenda naye chakumbira Daniel Muringai funzira kuroruti otedzera zvandakutaura mashure ini Daniel Muringai ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu Mwari anobatsirawo tise roko basi ino chatogosimudza roko rorudyi kutedzera zvandakutaura mashure ini ino chatobwa ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu Mwari anobatsirawo tise roko basi tokumbirawo Daniel Muringai zvisodari muchipinda izvo rakasungirwa kugara pasi chasakisa kumhanhare ino chatobwa pamusoro ichangamiri ini ino chatobwa akatora mwana wangu 2024 mwana uyu amutora vangu nogara kunga 2 months mwana ubva arwara anaye iye uyu mukwasha mukoroboza anga asipo mwana anga arega sikana tafuna kuda kuti mwana ari kurwara ukandatuma hamba dzangu taenda unoona mwana wasvika mwana achirwara wasabva wabatsirwa vachingodzoka kuno patatanga kufunirwa kuti manheru kwanzi mwana arwara vatamutora ndekekutanga vatamurapisa apora mukwasha ubva adzoka bva atora futi mwana amutora kudaro bva anorwara futi arwara futi vatafonerwa futi nemanext jobs kandi mwana wenyu arwara kuno vataenda vatanomutora tamutora kudaro vatamurapisa tichimurapisa kudaro bva ipapo mukwasha anozombozoona murera saka chikumbiro chenyu kudare chiri papi mwana akasitoroka anaye pa20 kamurapisa tega sese saka muchide kuti mukukumbira kudare rikubatsirei toda kuti changamire vatibatsiro kana achitibhadharawo mari kurapwa kwemwana kana kuroora anga asina saka mukuklema rora damage nokuti ndaona zvisina kunyatsokuda zvakacheka mukuklema mabhiuzi ekuratidza kwamakaita mwana anerora damage sitangodoti mukwasha kana achida mhuri yake totoda mhuri yake kana kuti chimanje hatisi kuziva kuti ari kuita seangoti zi kuti mukwasha hamuchaziva kuti amire pari achiri kuda mwana wenyu here kana kuti achade mwana wenyu chokwadi inoke ndorinzwa shoko kutaura naatezvara vari kuti wakangosiya mwana mudzimai wako vakazosara vakamurapisa asi wadzoka hauna kuteera mwana akadzoka akarwarazve vari zvino vakamutora zvekare iwo hauna kuzomboteera wakabva wangogarawo ruzivo vachaziva kuti uchiri kumuda here mudzimai wako kana kuti hauchadi tofunga ndoshuka ravari kuda kutanga kuziva pamusoro wedare ini ubva vakatanga kurwara mukadzi wangu hapana pasinombobvira ndakapisawo mari kuti mukadzi wangu arapiwe kwese ndaitoendawo inyangoti pakurwara kwaakaita akairwara ndisipo ndiri kubasa ndikuna ndoshandawo ndaizongosvikira mukadzi wangu akuchipatara but mari dzese dzawaibvisa dzimwe dzacho waigona kutobvisa mari ndisipo dzawaibvisa muhumwe mavo ivo but inini ndaizobvisa mari idzo nchitichi mari dzenyu dzamakabvisa idzi but inini zvangu musaizowo nhasi kuti wakunditiwo vanobvisa mari but mukadzi wangu ndagara ndongomuda ndokuti ndakamurapa tezvaramati imi maitora mwana muchinzi mwana arwara muchinomurapisa mwana ainge arwara nechii mwana aitonga arwa nezvinhu kutonga nepfari isi tinaye anambobva akarwara tinaye kubva
kukura kwake kusanga asingarwari. So mwana airapwa kupi? Mwana arapwa kwamakumbi kwaro kechichwaro dzinzwa kuparira nyato. Saka zvokuzostroka zvakaitika rini? 2025 umoti February mapepa acho tinawo ese kurapwa. Saka murume mwana uyu pamakapedzera kumutora imimi pasina kuzotera murume wake kubva rini? 2025 muna June 2025 ndopakarwara mwana ndobva mamutora. Ndopaakastroka kuti muna June. Ndopakabuda muchipatara kubva ipapa hana kuzomboita zomuwana nhasi. Foni ndikamusendera dairi meseji dzangu haandipinduri. Tazomuwana nhasi pana. Iwe Inoki ndizvo iro zvokutaurwa izvo? Zvakutaura kutondinyepera. Wapedzera kuona mudzimai wako rini? Ndakapedza kumuona pane time zvako muchana pandapedza kumuona gore rapera irori. Zvanzi rini? Gore rakapera pakabuda muchipatara rakabuda muna July bamweni. Kubva July hatina kusomboonana. Taurai chokwadi bamweni. Takaonana. Tazoonana nhasi. Ndatokapedza kuona mudzimai wako rini? Handidate hangu handichazivi pandakapedza kumuona gore next year. Last year atabva. Izvo zviri munani? 2026. Izvo zviri munani? Tuna February. Mudzimai wako ero? Mudzimai wako. Saka chiri kukonzeresa chii kuti ubve gore rakapera usati waona mudzimai wako? Izvo zvitava mwedzi wechitatu wegore. Changamwe ndakatombo. Mapani chivangu zvinhu zvakatondiomerawo. Ndatori mabasa chimotsvaga kubasa kuti ndiwane. Handiwo wacho vari kukunyepera. Ukati pese pawairapisa mwana waivadzorera mari yavo. Handizvo? Asi nayo akapedzera kukuona rini? Papa wane stroke hataurishe. Hasi kutaura. Saka imimi makaitei nazvo? Vamurapisa kachena nekumaexercise kuti zvinoita. Saka kuti nguva yari baba nachiri kuchinja. Iwe uziva here situation nemudzimai wako? Ndinoiziva. Saka uchitora 8 months usati wamuona. Iwe unogara nani? Ndogara na Grace maiguru wangu. Wabereki wako wari? Wabereki wako wakashaya. Mama maiguru mukuziva kuti ndozviriko? Ndozviziva, ainda atoenda ndichinovaona. Saka maienda kouya achisara sei? Vanga wasipa. Vanga vari kubasa. Makapedzera kumuona rini? Padhuze saka anogara achingovaona. Saka uyanga asipa ari kubasa kupi kunoita kuti munhu atadze kuita shungu yekunoona mudzimai wake ari in this condition? Ndati kupi paari kushanda kunoita kuti atore nguva inosvika 8 months asina kuona mudzimai ane condition yakadai? Izvo zvongori nyanga yevango wari. Saka vakadzoka last month. Koda mavhiza makani kobva unyanga? Saka chikutadzisa chibva panyanga uya pano padomboshava zvekuti munhu ukabata $50 unobva unyanga wagotoya kudomboshava wagodzokera. Inyaya yekutoshaya mari kuti vadzoke ndinga ndakatumira mari basi. Moto wako urubaza ushanda. Mukorokozi saka mungoza kuti kumakorokozi anogona kuwana kana kushaya. But situation ndiri kuriona zvairi. Tirizi. Urwere uri kuona zvauri. Tiriziona. Nderimo hwanda nenhaya yekuti anzi kune kuri kushaya. Isinyaya yekuwanda asi kutoshaya. Saka kana uchitora 8 months usina kana chawawana chokuti unoona mhuri, kurokoza kwacho kune chakuri kubatsirira. Ndosaka vakadzoka. After 8 months akadzoka rini? Last month. Musi wani? Handiti handichaziva. Saka paakadzoka last month vachakanoona mudzimai? Havana vakangosvika idarikira futi kunotsvaga havo. Saka hana hanyika naye kamudzimai wacho. Hana hanyika naye musataura zwi rekuti kushaya. Kozi ashaya. Ndobva auya last month muna February. Bhaatadza kuona mudzimai wake ari panext door. Then tototi kudiya.
Aizinyaya kuti ana anga nayo. Pati kutoenda kutomona tinoda waitoda kuenda unomuona unogara kure nekure zvakadi pati paukwauya tinoenda usina wacho wakabata manje iwewe wakauya murini iwewe kudzoka last month yazvo atisa kuti asinganyatsoziva zvangu hauna kana estimate yekuti ndakauya musi wa14 ndakauya musi wa3 ndakauya musi wa5 nyanga kana akauya musi wa20 naso izvo zvipane masvondo mana hanzi atoo 2 weeks more than 14 days usati uenda unoona mudzimai wako ari panext door papanoda kukwirwa kuti bhazi kuti unomuona haparisvika ipapo isho vabereki vako vari kupiwa mubereki wangu nyowashai ndishakando amureva saka munomwaka wayaturudza ndakangoyo ndakatenga stendi watenga stendi ku ndakauya kustendi wamukoma wangu wamurova ndeani stendi ndiyamukoma wangu ana amegura ndoko watengera aiwa ndiwakanditenga saka stendi ndeani ndeyawo wakanditi fana ugaripa mwari satamendara wati ndakatenga stendi ive chinzwa zvamanje manje baba unoda wega nemurume wako izvozvo wati ndakatenga stendi aiwa ukapotsezva hapana kupotseka ndataurira chokwadi wakutomzvinga ndataurira chokwadi uyu mwana uyu mwana wenyu mwana wangu ini ndewechingani ndokutanga kwamai ako mai vake takasiyana kudai akatororwa kama yaroziva ndo zvakaita mwana izvi iyo vanoziva naive makaitei mwana hapana ndikaita ndokozokuti hapana zvandamomita kondikazvibata uri pane zvamakamita hari zvibate tione ngomwana yanoziva zvaukaita pamwana iwe unoziva zvamakaita haina nandonokuziva dai iwewa maoko akakachenaka dai mwoyo wako wairwadza kuti mumwe wangu arwara gani mhanye unoona mumwe wangu kunyange waishayiwa kunyanga kwawakadzoka pachoka wotora more than 2 weeks it's almost 20 days wadzoka hausati wanomuona apa mumwe akastroke haasi kunzwa haasi kutaura chiri kupa mwoyo wakaomarara zvokutadza kunomuona chi saka zvinoda kubva paakastroke haana kana kubvira ambomuona ipapa ndasikora kuti murisana kana foni katongosaka nerodi kati vandokumbira foni dzembi yake svika ndichaya ndaendi kumhani nanasi ndamuzokona kuchipatara saka ada kuyazomurisa kuite rihwa rake rakabata ndosaka asina kuyazomurisa akamuona kahwana ari muchipatara ndobva akuenda svika ndapinda kubasa ndisosatofambira mabhiusi zvese kudii anoziva zvaakaita auye akaya kahwana muchipatara kuti munhu akagara almost mwedzi akamuroora ine makore mangani kuchipatara ndokubvira ndakamboya kawanda 8 days asati apedza kunyora fofo muna kutobva uda unopedza kunyora atozopedza kunyora atokuno upa akamudzidzisi arakupa mwana ari mwana wechikoro necho wakabvisa vakuroora here ndikabvisa tsvagire kumwe ndokuroora kwawakatoita zvakarokwana zvakadaro ndaitotsvagawo pakati pokutsvagwa nditonoora saka urongwa hwako huri kuti kudii pakuroora aito kandawanawo ndonoora kana wazowana rini ndizoziva mukutsvaga nyambe stendi yamunogara kwamurove ndiani hakusiriko kwatiri izvozvi muri kwani tiri kulojaku kupi maguku mukuroja magukwe kukoya tanzi stendi yandakatenga iri kupi ndokwaigara namaimuna saka yakazoendawo iriko saka uya ndeani stendi iyoyo
stendi zvakaitika zvekuti takawana mari takatoda kutenga stendi tisine musaraba munini, then kana tazowana futi mari tobatanidza kuti totenga yamukoma wacho. Murume wenyu Ari kubasa kupi? Bindura. Anozviziva kuti ndo zvakaitwa nemunini wake kuno? Anozviziva. Akamboyozoona mainini? Asati. Saka kubva rini? Ubva wachibuda kuchipatara ipapo. Munani? Handichazivi kuti ndiri nani. Kubva July gore rakapera murume wenyu asati auya kuzoona mainini? Asati. Iye anoitei kubhindura. Ava vanoziva zvavakaita mwana. Vanokurokoza. Manzwa? Vanoziva zvavakaita kumwana. Vanoziva zvavakaita kumwana. Ndozviri kuvata kuti varemerwe kuya uzomuona. Kuti tidachangamira bosi patakamurwara takamutakura asingagoni kuti ayamota patamutakura. Tamutakura kubva ipapo hembe, foni zvese nazvo. Hapana anoya achimuona. Ivi kwenyu kusasvinuka kuti mwana makarapisa mwana wekangani muchienda kunotora achita sekuti akarwa nezvi. Kangani? Saka kwenyu imi kwanguri kusasvinura. Kwenyu kwanguri kusasvinura. Maiti chii chiri kuitika pamwana? Funga kwenyu imi maiti chii chiri kuitika pamwana? Machangamira. Musati zvakaoma. Imimi mukuradza kushayiwa hanya. Ava vaita zvavaita. Imimi vacho hamuna hanya. Ari kutambura mwana. Kuti papatikangorapisa zvichaita kuti zvitoramba zvichimbura. Baba tikamu muchiona zvazvaita zvacho. Sei musingatadzi musingasvinuki? Kuti kumiroba mimi wacho atifambe bosi dzapa. 8 months. Makamirira. Apa kumashure kwese kumamutora mumurapisa. Modzorera. Mutora murapisa modzorera. Handiti svikira astroke. Saka ndozvamaita kuti mwana astroke. Ndozvamaita. Bosi hamuna kuona kuremerwa kwezvamaiona zvacho. Kuti zvii zviri kumboitika pamwana uyu zviri kukonzereswa neizvi. Kana maenda kunorapisa mwana pachipatara munopiwa explanation kana chiremba. Kuti marwariro aita mwana uyu zvakati ndo zviri kukonzeresa. Anga ane blood pressure, anga ane BP here. Apeti. Ishe. Yapindura ipapo. Ndambokupa flow yekutaura. Ndopindura pai pacho. Urani manyeri. Ndingi nawo. Yeah? Ndingi nawo. Mese kama angobatana nemukoma wokushayiwa hanya yemwana. Ndado pana bosi mwana akarwara 3. Akarwa nei? Akarwara 3. Akaita Akarwara 3. Saka pakarwara ke2. Saka kuti mwana apara kumurume wachadzokera bosi ana hanya. Uyu murume basa pakudzoka. Zvandinda waya mukamboya. Padabvunza mwana kuti mwana, una munhu haasi kubuda uyu. Ndatotsvake zvekuita mwana musana akati murume wangu. Ivi baadzoka patora munhu. But mimi sevanhu vakuru muchiona kurwara kwaita mwana, maionei mofungei? Taitozoti hapana. Yeah? Kwashiranga asina basa nemwana uyu. Kwashanga asina basa nemwana uyu, asi mimi makaitei nazvo muchiona urwere hwekuita mwana. Handi zvapora muntu warihwara bata. Zvake zvaita mukoma wake hana hanyika naye hauyi, iye wacho hana hanyika naye hauyi. Mana baba vacho maiona mwana achitambura, mwana achiratidza urwere hwamusinganzwisise kwauri kubva muchingosiyiwa zvakadaro. Yezvo mwana nhasi astroke haasi kukwanisa kutaura. Masymptoms ekustroka kwemwana akamotanga kuona BP ichikwirisa. Handiti izvozvo munogona kuzvigamuchira inogona kunge iri BP yakakonzeresa. But kana tichiti BP haipo, chaita kuti astroke uyu chii? Chii chastrongesa mwana? Ndidai neimo kwacho. Tati BP hapana. Ndoinozikanwa kuti inostrokesa munhu. Saka chamustrokesa chii kana pasina BP yacho? Ndisiwe changamira. Makashayiwa hanya makaregerera mwana. Nazvino muri kumuregerera. Makamutarisa izvozvo 8 months makatarisa mwana akadai. Muchimurapisa nei chamuri kumurapisa nacho?
taura tinzwe kuti atosvika pakuzofamba kudai sehunyenda mwana uchizosvika kuyo kuno totsvaga kubatsira mashangamira situation yachanga isinatomira musha ndiye akatanga kutakurwa pamakumba panechikokoko chependo asi iye kutomubvunza anachanzi kutanga tototaiteti kubva ipapo kusvika panguva inei tichirati mwana achibatsirwa tichiitira zvese takushamisika tikudzwa kunzi isu pakatorwa mwana ainzi aimume wake kunemba kwaainayo imba yaainayo atinasi takushamisika tikudzwa yakunzi stendi yakunzi bozi maigona garikwa kwako takushamisika kunzi stendi yakunzi yakatengwa kwamaiguru tatoshamisa kunzi funga kwenyu muri mukada maiguru ava nemurume wavo nemurume wavazivani funga kwenyu makasvika havazivani namaenda unokorokoza munokumbira varidzi vezvive zviri pasi vokupai kwete kuenda unonoromba kuti mubate zviri pasi muda kuromba kutora zviri pasi munezera nazvo yezvoka makuromba kuti muchikuwadza vana wokuchikuwadza mwana wavaridzi wausina kuti kuroora nekuda kurombera kutora zviri pasi aina nauromba chinonzi kuromba unochiziva ndomboiziva ye handomboiziva saka usarambika kuti wana kuromba nokuti hauchizivi dai waichiziva ndosaka waiti uchidanda kuromba zvino hauchizivi ndosaka usina saka usataurende zvacho munoenda unokorokoza mutsvaga kuti rege ndite zvakati zvakati ndiwedzerwe kuti ndiwanita raki rekubata raki unotsvaga raki iraki rerudzira unonotsvaga uchipiwa mushonga wokudanzi uine unokutsvaga gorika zvinoda raki izvozvo ndiwo unopiwa uchinzi tikukupa raki wapiwa raki zvozodipa raki racho zvamakaripiwa mari yacho yakadii kuwe yadii kuuya mari yacho mabhiza kana roora zvako saka uchiri kumuda here mudzimai zvinoratidza kuti uri kumuda wanga murodi kuuya 8 months kubva kunyanga kuya kudombo zvavo 20 days kubva pamuroyo kuenda pagukwe panoda 5 minutes uri munzira uri kuuya zvisamupeshandudze kuripo naatezvano nawapedza kuripo zvida kuroora uzoroora zvinoyari nhombe apa izvezvi handisi kana kushanda handisi kana enda basa ndeti dzinoyari manipo kana gore ndakamirira gore kuti ndiite izvozvo umwe anenge achidii mwana izvozvi chese chaanoda kuita atoda munhu atoda mubatsirika mwana pamwe kutodya chaiva agonodya wega anogona kudya wega here mwana andikuona iwe wakagara uri kuita zvaunoda tsvaga vamwe vasikana vachimhanya uyu amakavhiringa uyu akagara vari kutambura ari kweko ndichakubata ndikakubata unoudza vanhu kana muchenda unotsvaga zvinhu zvepasi dai munotsvaga mine maoko akachena kuti kutanga mabata ropa rekuti munotsvaga zvepasi munoda kutsvaga zvepasi makabata ropa kutanga end of April ndakuona mombe dzangu dzichiuya pano baba vacho munouya pana pamuswe
Chico, mangwana sandi. Ataure tese pafoni mangwana. Ngataure tese pafoni mangwana. Basa remwana yaporo. Ndezvamuri kuita izvi kuda munakidzwa yenyu muchitarisa mwana achitambura kudai so. Inzwaiwo tsitsi nezvamuri kuona pamwana. Unotaura kuti chii? Watokumbira 3 months ishe wangu. 3 months dzobva papo? Kutsvaga mari. Uchitanga kuti parini? Ndakupa March, mwana upa April. Ngati end of April, ndakupa 2 months. Wauda kuti mumwe mwedzi? Nditokumbira ipapo. Kuchikumbira kuti mandowedzera umwe mwedzi wokuti ndati unotanga April, May, June nokuvani pamwedzi dzangu. April, May, June mwedzi dzangu nokuva ndipo. Dzimba dzine kurora dzokuripa. Zvauri kuita zvokutora 8 months usinayo. Ndati kana wakuda kuzorora uzototanga 51. Muzwa kutaura. Hadzinei nekurora umbedza kutora ndedzangu ini mambo. Dzari kuripa mwana uyu. Zvaari kumuita ndozvaari kuripa. Hazvinei nekurora izvozvo. Kana akuda kuzorora munotangira ipapo. Ndopamunotangira ipapo. Idzi ndedzamambo dzekumuripisa zvaari kuita mwana uyu. Koita stendi yemba kana munhu asenza chiine mukadzi wake ndichaonesa. Nokuti unondabada kuzama kuvigwa kastendi yemba iyi. Ndofanira kuzikanwa kuti iri papi, yakamira sei, yauvesa. Stendi takaitenga vasati varoora. Tikatenga stendi. Handiti mati imimi makawirana kuti toda kutenga stendi yapamunini. Mowedzerana. Mozowedzerana futi mozotenga yenyu. Handiti yenyu yapo. Yangu ndakatenga nezvimwe mari yangu. Ndozvamataura. Ndozvamataura munhu. Takawirana kutanga kutenga yapamunini. Ndobva tazoti ngazowedzerana titenge yani yenyu. Ndofunga papo munhu azokuzisa ndati takawirana kwacho. Takawirana kutenga yapamunini. Vakapedza yapamunini tichazobatsira kutenga yangu. Saka ndeyapamunini. Takaitenga mari yangu. Ndeyapamunini. Iri kupi stendi? Pamurove. Endai munoona Kefasi Murove, Sabhuku Murove, Kefasi. Nhasi udze Kefasi Murove kuti zvanamambo ndoda kukumbira dzositendi iyoyo ipapo. Uzwa ndora? Kefasi Murove gandiratidze stendi iyoyo. Imimi muona Kefasi Murove akuratidzei kuti stendi yaInoki iri papi. Muzive chokwadi chekuti stendi iri papi, iri muzitamani. Murege kushandisa zvokunyeperwa zvamukutaurirwa paizvi. Mune muchudzwa nhema dzokunyepa panapa. Amai vari kukasira kudaira pakudiya. Vanhu vasina kana mwoyo. Munotora vana vevanhu kuvatambudza kudai semusina tsitsimi. Kana afa muda kumudya nyama. Namuringa izona stendi iyoyo. Handiti muona kuti iri papi yakamira sei yakaita seichengetedza. Mutotaura tese mangwana ndapedza. Saina nini?